Alright, ndo zvandiri kuti ndato-order chikafu chacho. Ndato-order chese. Kurumitsai. I see. Ora ndokufonera. Sibili. Kurumitsa. Kana manya se unokusvika uri mweyo china urikudei pana. Kula msindo. Ungambangisa umsindo. Manya se wanditera urikudei pana. Exactly. Kuhle ngoba yakwazi ngulandelile. And la kusasa ngizakulandela. Wow. I see. Chimbusiya manya ndezvebasa ndakuzwa ndikuenda kumeeting yekubasa wani. So wena it's a business class. Manya zvichibwe. Mani. So thina sidla amatemba lama-chunks lama-cabbage endlini. So wena yabukwazi ubuye usuthi. Yikho uhlala ubuye uyala ukudla ngoba uyabusidla inyama so enhle so. Kati chibwe yo manya. Inyama, amasaladi, ama-chips. Manya zini watanga kuona nyama nasereyo. Ndizvikubuzo ndizvo. Qala kudlula. Njalo kaboni. So wena su-odela ungama-girlfriends kwakho ukudla badle inyama so mina ngidla ama-chunks. Chisiya maya kula nto engiyishiyayo. Manje vanhu vacho vakauya unodyei manje kana maya kana ndofarirawo kupi naye maya kumba ndosuwa kutauni ndosuwa futi. Amana maya iwo wakundishungurudza manje uchasara uchibhadhara. Ina ndasanda ndabhadhara menawo. Uchasara uchizvibhadhara zvino.